vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, can you please post my own story? Makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 48 years ekuberekwa. Handisi mupfumi zvangu but mari ndinayo yakawanda kwazvo zvekuti kunyange zvikanzi ndaroora vakadzi kana vanodarika 10 vose vakadzi ivavo ndinovachengeta, ende umwe neumwe mwedzi woga woga ndichitomupawo monthly wifely allowance yake kana yekutosvika kuma 1000 up to 1.5. So handisi mupfumi zvangu but mari ndinayo. Ndine mabusinesses angu awo andiinawo but mamwe mabusinesses angu ndakatanga ndichaitawo zvemadhiri uye zvekare ndichitengesawo gold ndokubva ndachizotanga kuita zvemadiamonds. But before all of this, pandainge ndichiri nemudzimai wangu mukoma, ndainge ndiri munhu aitambura, ndaiva chitamburi chekupedzisira, in which it begs the question if God is for real, because kana Mwari variko zvechokwadi, why is it panguva iyoyo pandainamata mukoma, ndainamata zvainge zvichizivikanwa neruzevha rwose kuti kuna nhengi uya anonamata, but mukunamata kwangu kutaura chokwadi vanhu vange vachizondiregererawo zvavo avo vanoitawo zvekunamata, but chandakabuda nacho hapana. To tell you the truth, chandakabuda nacho, I repeat, hapana. Kwaingova kungokwamatata, kukwidza makomo nekudzika, but pasina kana chakambobuda. So recently I got married to my new wife uyo wandakachata naye last year. Pandakasangana naye haasi mukadzi wekuti tingatoti ndiwe klasi yangu nezvimariwo zvandiinazvo, but ndakangomuroorera for one reason and one reason only. Iye ane mwana wake musikana. Mwana wake uyu musikana wangu ane chimiro chakanaka but achiri mudiki zvake, saka ndakamuroorera kuti ndige ndichizorara nemwana wake, but handisi kuzorara naye zvaizvezvi. Ndinofanira kuti ndige ndichizomirira mwana uyu kana ava ne16 kana kuti 17 years, ndo pandichazotanga kurara naye ndichimushandisa pamhiko dzangu, nekuti kana varisa amai vake handikwanise kuti ndinge ndichirara navo madiro nekuda kwemhiko dzandinenge ndichifanira kuti ndige ndichitevedzera, nekuti ini wacho ndine chikwambo changu. Chikwambo ichi ndechechikadzi, saka ndo chinondipedza simba, chinondinetesa, icho chinogara chiri turned on chichida kuita bonde neni, zvekuti kana zvakakwidza ndikasazotovava kutochipopotera kuti asi nhai madhamu, hamusi kuona kuti zvanyanyisa here? Dzimwe nguva chinenge chichitoda kutoti ndinge ndichirara nacho kana 3 rounds masikati, usiku zvekare chinenge chichida kana 3 kana kuti 4 rounds. Apa ndinenge ndaneta zvino shuwa kunwira chikwambo, mushonga wekuti sikarudzi yangu ingogara ichinzwa kuda, iyowo inozosvikawo pakurwadza. Saka ndiri kumirira kuti mwana uyu ange achiti samukei zvishoma ndobva ndachizotanga kurara naye. Unfortunately mhiko dzangu ndedzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizorara naye physically. Hameno zvekuzonzi maunderage tichazozviona negore racho iroro kana ava ne16 to 17 years, ndichaona kuti ndichabata pfungwa dzake sei. Iniwo pandakaita izvi zvekuromba sandikunzi ndainge ndakagara ndakazvironga, kwete, handina kana kumbogara ndakazvironga kuti ndinoda kuzoita zvekuromba, because ndaiva munhuwo ainzi munhu waMwari ndichinamata. Nemudzimai wangu wekutanga tainge tiri varombo vekupedzisira, zvekuti muvillage patainge tisati tauya muHarare vanhu vaitoziva kutoti kana kuri kunzi kune vanhu vanonzi varombo, ndisu tainge tiri varombo vekupedzisira muvillage. And there were many times apo pandaitombouyao kuHarare ndichitsvakawo basa semunhu akatoendawo kuuniversity, asi I would return back home empty handed. Hakuna chinhu chinorwadza kutaura chirungu apa uri murombo, and chikoro zvachinoita chinozongoti pose paunenge uri wava kutotanga kutotaura kachirungu apa uri murombo. Ndakazopedzisira
ndava chiseko chenyika kuti vauya vaya vemadhigiri asi vasina kana chavainacho. Mudzimai wangu ainge ari munhu ainge achinamata, asi naiyewo akazosvika pakukomplaina. Nerimwe zuva wainge uri musi weSunday, ndakamukira makuseni ini hangu kana nungo ndainge ndisina kana dzekuwachira kana mukadzi kuainira. Ndakamuka makuseni ndikamubvunza kuti dress raainge achida kupfeka musi wacho iwoyo kuti tinge tichienda kuchechi rainge rimbori ripi, but akabva ati zvekuenda kuchechi ainge ava kusazvikwanisa. So ndakazoenda kuchechi musi wacho iwoyo ndiri ndega, but sezvo mudzimai ainge aramba kuenda neni kuchechi kana ndega, ndakangofamba munzira ndichizvibvunza mubvunzo. Pane imwe stage yekuti nhamo inokusvitsa pakuti kana Mwari unovabvunza mibvunzo yakaomarara. Ndakabuda ndanwa half cup yetea, ndakangoisa 1 spoon yeshuga uye zvekare neslice 1, ndichifamba ndenyatsokunzwa kuti mudumbu hamuna kana chirimo, but ndakashingirira ndikati, Mwari, zvimwe kuda mukaonawo sacrifice yangu munokwanisa kundibatsira ndikawanawo basa, because mhuri yangu yafa nenzara. Tainge tongorarama upenyu hwehwako mukwaku, kungorarama nezvimatsunami. Asi mudzimai wangu mashoko ake ndiwo akandirwadza pandakabuda mumba. Akanditi, kubva zvatakatanga kufambidzana ndainge ndakanamata 1 sezvazvinotaurwa muchechi medu kuti munhu unonamatira marriage, ende Mwari vakatondipa revelation kana muchiri kurangarira paya patakasangana kumusangano. Ndikabva ndaziva kuti ndimi chaiye uyo ainge anzi naMwari ndiye ainge achazova murume wangu. But now I am doubting God, nekuti ipapo ndakatofungidzira kutoti zvechokwadi upenyu hwedu huchazova upenyu hwakanaka. But tarirai muone kuti hatina kana chatiinacho, kungoenda zvedu kuchechi. But kuchechi kwacho vanongotinyeya 1, ende vanokunyeyai kuti mungori munhu ane sheti imwe chete. Ndakamboomerwa neupenyu kusvika palevel rekuti masheti ose awo andainge ndiinawo akapera kusakara. Mukola umo ndaiti kana ndikaona kuti kola yesheti inenge yasakara, ndotora imwe sheti iya inenge yabvaruka zvino, ndobva ndachizotora kola kubva pasheti iya inenge yanyanyisa kusakara ndoisonerera pane imwe sheti inenge ichiita senani but yakabvaruka, kuhwanda nebhachi. Ndaenda kuchechi nesheti yainge iine zvigamba kumusana kwose uku, but Mwari havana kana kumbondinzwira tsitsi nikisi. Kana Mwari vacho vane tsitsi, why vakatendedza kuti ndige ndichitambura kusvika palevel rakadaro zvekuti chipfeko changu chemukati chakasvika pakuboka, uchifamba sikarudzi nemabhora zvose zviri panze, kungopfekawo chidhembe zvacho cheunderwear. Asi mukoma Mwari havana kana kumbogara vakanditarisa vakajekesa uso hwavo kwandiri, tichinamata tichitiwo kana muchechi munamatwa nesuwo tonamata, tichichema tichikumbira Mwari kuti vange vachitibatsirawo nekutiregerera pane zvimwe zvose zvimwe zvatinenge takatadza dzimwe nguva nekusaziva, asi zvaisambochinja. Chiunderwear ichocho chakasvika pakusakara zvekuti ndakachirasa ndisina kana imwe plan. Ndaingofamba, vanhu vakasvika pakuzviziva kuti kune murume uyo anongofamba asina kana chivharangozi mukoma, asi Mwari havana kuda kundinzwira tsitsi. Ipapo ndichifamba ndo mibvunzo yandainge ndichizvibvunza ndichiti, asi nhai Mwari munoti kudii nazvo? Nhamo yangu iyi munoti kudii nayo? Shuwa ndinongopfeka kungofamba ndisina kana chipfeko chemukati, zvino ndo zvamunoda here nhai Mwari? Ndasvika kuchechi mukoma, vanhu vachirumbidza Mwari, vamwe vainge vachipa matestimonies zvemusi iwoyo. Zvakatoita sekunge maybe zvainge zviine chirevo. Vanhu vaisimuka vachitaura zvose izvo zvavainge vaitirwa naMwari wavo. Ndo pandakabva ndachizongosimuka ndikabva ndabuda muchechi, ndakatanga kufamba ndichidzokera hangu kumba. Ndikati, zvinokubatsireiko kuti unongoramba uchingonamata asi usina kana chauinacho? Ndakati ndichifamba ndaitozviziva kutoti kumba kwacho kwainge kusingatombodzokereki, nekuti kana chikafu kwainge kusitomborina kana chikafu. Ndakabva ndati zvino ndingangoenda kungonotarisana
nemudzimai here nevana pasina chikafu, zviri nani kuti ndinge ndichimbotsvaka zvimwe zvekuita. Zvino ndainge ndiine imwe friend yangu uyo wandainge ndiinaye. Friend yangu uyu iye aiwirirana nemamwe mahure ekuma avenues, saka aiwanzokuti mahure aya ekuma avenues kana vaine client yavo inenge iine mari, kana vakaendako kumba kweclient iyoyo vobva vachizofonera friend yangu, ivo vobva vachizoenda nepfuti dzefake, vobva vachizonorobha client iyaiya. Ndo zvavainge vachiita. So ndakaenda kumba kwake because of desperation. Ndakazoti ndasvika kumba kwake ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichitsvaka mari yekuti ndige ndichikwanisa kuzotengawo chikafu. Iye akanditi mari ainge asina, asi kana ndainge ndakasununguka aikwanisa kundibatsira tobva tachizoenda tose kupeace job. Akati ndine peace job iro randinaro, tinokwanisa kuendako kupeace job ikoko. Ndikabva ndati it is okay, ndo kuzototanga kuzoitawo izvozvo zvekuba kurobha vanhu, ndo pandakatanga kuzviitirawo ipapo, and I became a criminal. So takaenda kuya ndikabva ndachizoudza madam kuti ndainge ndawana basa somewhere, it was a peace job, so there was a possibility yekuti ndaikwanisa kuzodzoka kumba late, but pandaizodzoka ndaizotomeka sure kuti ndichadzoka ndiine mari yekuti tige tichikwanisa kuzotenga chikafu. Akabva anditi it is okay. Saka akabva achizondiudza kuti ainge aine umwe musikana uyo waaiwirirana naye. Akabva ati musikana iyeye ainge amufonera makuseni akamuudza kuti painge paine imwe mbinga yake iyo yaigara ichiuya vobva vachizoenda kuma hook up. Saka mbinga iyi yainge yamufonera ichimuudza kuti ichauya kuzomutora kuma avenues. Saka mbinga yacho iyoyo yaigara kuBorodale, ende mudzimai wacho ainge asiko. Ikatomuudza kuti nhasi tinoenjoya nekuti ndinenge ndiri ndega, weekend yose tinenge tingori 2. Apa hanzi munhu aingogara aine mari mumba, mari ingori everywhere. Musikana iyeye akati pose paaigara achiendako kuBorodale kana mukadzi wacho asipo, aikwanisa kana kutoba kana 600 kana 500 US. Mbinga yacho yototadza kutozviona kutoti anenge aba mari. So after that was when patakazoenda kuma avenues kuya kwava kunotaura naye musikana uya. So takabva tachizomirira kuti mbinga yacho inge ichizosvika. Isuwo tainge takangopakawo motikari tichiita sekunge tainge takatotaimirawo mahure, tainge takapaka padhuze nepaanogara musikana uya. Mbinga yake yakazoti yauya, ndokubva achizobuda muapartment make akanopinda mumotikari. Isusuwo tainge tichingoteverera tiri mumotikari. Ipapo ndainge ndava kuzvidemba zvino ndichiti, saka Mwari matosarudza here kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadai? Nai Mwari, ndo zvamati ndinge ndichiita, ndo zvamunoda here kuti ndinge ndichiita izvi? Ko ingawani kana makomo ndakakwidza nekudzika ndichizama kuti ndinge ndichinamata, kutsanya ndisingazorore. Even kubhindura 1 ndakaenda nevamwe, vaya vandakaenda navo izvezvi varipi? Vamwe ingawani ndo vakaenda kumheri kwemakungwa. Ko inini Mwari ndini ndakaita sei kuminamato yangu ichiita sekunge isingasviki kwamuri? Nekuti dai yaisvikawo munzeve dzenyu kundipindura, mungadai makandipindura, nhai Ishe tenzi wangu. Asi Mwari havana kundipindura. Ipapo patainge tichidhiraivha tiri kumashure zvedu tichitevera musikana uya nembinga yake. Zvino takazoti tasvika kwaainge achigara kuBorodale, ndokubva tapaka nechekure. Saka musikana uyu akapinda nembinga yake kwava kuifadza. Akabva ati uyu hambonetse kufadza uyu nekuti murwere weshuga. Saka zvatichangoita ndezvekuti ndichamupa rimwe bonde rinenge riri very powerful and strong, zvekuti iye kana ega achabva atongofenta, aitoseka achitoti haakwanisi kana kurova 2 times asati amborara. Anongoti 1 obva arara, ozotoita wekutomutsa kana kuri kunzi anenge achida kumurova bhegi. Saka vakapinda mumba, ndokubva achizoti vainge vava bhizi. Zvino aizotaura nesu mushure mekunge vapedza, hapana kana kumbotora nguva. Ndokubva achizotifonera akabva ati mbinga yake yainge isati yarara, ainge achiri bhizi hake nayo achiifadza nekuibraiba. Zvino akazotitekstera akabva ati
chiuyai pagedhi because ndaudza mbinga yangu kuti ndine munhu ari kufanira kuti ange achizouya kuzondipa mari yangu. We drove slowly ndokubva tachizonopaka padhuze nepagedhi, but hatina kupaka mudriveway, tainge takangopaka paside parodhi. Ini nevamwe vakomana vaviri tikabva taburuka, tainge takahwanda zvino nejurawo. Saka iye akabva achizouya ndokubva achizoita sekunge agamuchidzwa mari nadhiraivha. So takabva tachizopinda nekukasika tikapinda muyard, then ndokubva tachizohwanda. Akatirakidza patainge tichifanira kuti tinge tichihwanda. Painge paine kamwe kahedge that was neatly trimmed padhuze nepagedhi, ndokubva tahwanda paya. Pasina kana nguva mbinga yacho yakatobuda, yainge yakatobata glass ichinwa champagne. Vakabva vatanga kutsvodana, zvinhu zvevanhu vane mari kani. Vakabva vanogarisana pamagarden chair kwava kutanga kurarana zvavo varipo paveranda paya until vachizopinda mumba. Mbinga iyi haina kana chayakamboona. Then isu takazongosara takahwanda. Musikana uya deliberately akabva achizosiya door rakavhurika, front door rainge rakavhurika. Then ndokubva tachizoenda tikanopinda mumba tikabva tahwanda. Akabva achizotiudza kuti mbinga yake zvino yainge yarara. She told us to go to the bedroom. It was somewhere kuma 10 p.m. That was when we attacked him. Ainge akatorara zvake nemusikana uya. Tainge tingori nezvipfuti zvenhema zviya zvimatoy gun ndo zvatainge tiinazvo zvinospraya mvura. Takamuvhundutsira tichimurova mambama, tichimukika tikamuudza kuti tainge tichida kuti ange achitipa mari, naiyewo akakasika avhunduka ndokubva achizotiratidza painge paine mari yainge iri mumba make. It was $27,000 iyo yatakamubira. Takabva tachizoenda kumba kweumwe uyo ainge ari mastermind watainge tiinaye, kwava kuzogoverana mari. Saka pamari iyoyo ndo imwe yandakazoshandisawo kuzotanga business randakazorana rainge riri very successful. Musikana uya iye ainge achibva kuBulawayo, akabva achizotiza because ainge otsvakwa zvino nemapurisa. Akapiwa tip off neumwe mupurisa uyo waainge achiwirirana hake naye. Zvinhu zvakambofaya, but all of a sudden ndokubva zvachizotanga kudhakwa. Chatainge tisina kuziva ndechekuti murume uya watainge tabira mari, iye akabva achizoenda kun'anga ndokubva achizotigadzira. We were living our lives but we were just cursed. Mukwama pandakatanga kuona kuti there was something that was wrong. Apa unotanga wafungidzira kave ukama kuti ndo vari kukuroya. Izvo panenge patori nezvimwe zvinenge zvichitoitika in the background. Ndaiti kana ndikaita a business deal taitowirirana paya, but in the middle of the deal munhu yayo obva atongoti zvadhakwa. There was this other guy uyo ainge ari kuChina aitawo zvemusangano. Akabva achizondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichivhura kambani. Akabva ati iye kwainge kuine mamwe maChina vainge vachida kuzounza zvimwe zvinhu zvavanogadzira, some equipment. Saka vainge vachida sort of like a representative. Nekambani yangu ndiso tinenge tichizoimporta zvinhu zviya ndobva ndachizozviunza muZimbabwe and on behalf of those Chinese people ndobva ndachizowanawo commission. Asi mukomanashi after mapapers ose tatosaina, speaking with the necessary people, the final moment yakati yasvika zvekuti dai ndakakwanisa kusila dhiri iroro ndingadai ndiri kana millionaire, but things did not go according to plan. Ndainge ndava kungoluza ma-contracts, ma-business deals like I could not even understand. Saka mari iya even though tainge takawina patakarobha munharaunda, asi chatainge tisina kuziva ndechekuti akaenda kun'anga akanotigadzirisa. Then takazoti namadam mushure mekunge tatenga imba yedu yekuAvondale ndopa takatanga kuona kuti kutori neproblem, because taigara tichingoona nyoka zvekuti takasvika pakutama pamba pedu patainge tichigara. Nhamo ine nharo mukoma, watenga imba iwe wava kuti handichadi zvekuroja, wava kugarawo pamba pako, kuti unge uchipagara pamba ipapo zvainge zvakaoma zvichirwadza. Tikabva tatama tikatanga kuroja, tainge tichiroja zvekare makaremo muAvondale, but ipapo pamba pacho patainge tichitogara painge paine mazimiti, asi hatina kana zuva rimwe chete zvaro ratakamboona nyoka. Asi apo pamba patainge takatenga tikazotosvika pakuto
kutema miti yakawanda tichiti miti iyi ndo iri kukonzeresa nyoka panopamba, but nyoka dzairamba dzakangoita teki nesu chete. Tainge tisinganyatsokunzwisisa kuti zvii zvainge zvichiitika. Saka musikana uyo wekutiza akaenda kuBulawayo ndiye akazoita kuti tinge tichizviziva kuti minyama yose yatainge tichisangana nayo yainge iri minyama yainge ichikonzereswa nemacases, because iyewo akati aendawo kumarriage zvinhu zvikanodhakwa ikoko. Aiti kana akangobatira pamuviri nhumbu dzichibva, murume kuzosvika ava kumurova achiti iwewe uri kubvisa nhumbu. Saka vamwene vacho vainge vachibva kugwanda vakazoenda nemuroora nemwana wavo vachida kunobvunzira kuti kochii chainge chichiitika, sezvo vainge vakambotukana nemuroora. Muroora upa akaudzwa kuti munhu wawakabira, murume uyo wawakabira nevanhu vawainge uinavo, munhu iyeye akaenda kuMozambique akanokugadzirai. Iye haana kukwanisa kuda kuzvibhilivha panguva yacho iyoyo, because vainge vakabva mukutukana navamwene vake. Asi akazosangana zvekare nevamwe madzibaba. Iye anoti pamba paainge ava kugara zvino nemurume wake, hanzi pamba ipapo pakazouya vamwe amai vainge vari mushona, avo vakazorwarirwa nemwana wavo, vakabva vachizodaidza umwe madzibaba wavainge vachiziva. Madzibaba uya hanzi akati ava kuda kuvashandira, akabva ati pana pamhani pane umwe mukadzi uyo wandiri kuratidzwa, wandiri kuudzwa kuti tinofanira kuti tige tichimubatsira. Ndopa akabva achizodaidzwa mushure mekunge madzibaba vaya vamuudza kuti iwewe handiti une problem yembereko, zvino chiri kunetsa pauri ndechekuti une munhu wawakabira mari. Munhu iyeye unofanira kuti unge uchidzokera kwaari, ndiye anokwanisa kukuroyonora. Saka akabva achizotitsvaka, akabva ati madhodha tofanira kuti tinge tichienda kunoona munhu uya, but zvekuti tinge tichienda kwaari takatoona kuti zvainge zvisingaiti. Tikabva tati pano totoita plan B, zvimari tinazvo. Ndainge tiine vamwe vandainge ndichiziva vaiwanzokuenda kuMozambique. Umwe mundaraso aita zvekubatsira achigara muwaterfalls, ainge achiita zvekung'anga uye zvekare dzimwe nguva achitoenda kuchechi. Aisanzwisisika mufesi wacho. Ndakaenda ndikanotaura naye ndikati ndo nhau iripo, ine handikambokunyeperei, ndakabirawo umwe murume, but handina kumubira murume uyu ndiri ndega. Takazvironga zvinhu izvi ndiina nhengi. Akabva achizoti munofanira kuti munge muchizoya muri mose kudare kwangu. Takabva tachizoenda vakatibatsira, vakabva vati taifanira kuti tige tichienda kuMozambique. Apa takazototsvakana mukoma, zviya zvekutotsvakana zvekuti taifanira kuti tinge tichizovapo tose. Vanhu vakaronga dhiri racho iroro vakadya mari iyoyo nekuirongera mari yacho. Vakabva vati munofanira kuti munge muchibatana, nekuti kana mukasabatana zvinhu zvenyu zvinokwanisa kukudhakwirai. So mukomanachi takabva tanzi tinge tichiunganidza mari yainge yakawanda mari yacho, but ini ndakazotenga motikari. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinondirwadza kana ndikazokumbirwa mari noumwe munhu, kuti munhu uyu ari kundikumbira mari anombozviziva here kuti ndakatambudzika sei kuti ndige ndichizosvika palevel randiri pari zvino, because inini handina kurombera mahara, ndine hama dzangu dzakafa, uye zvekare ndakatengesa motikari chaidzo kuti ndige ndichikwanisa kuromba. Umwe munhu ongouya achinditi enda neni koko kwawakarombeswa mahara, hakuna zvinhu zvakadaro. Umwe noumwe anofanira kuti anga achifamba nenzira dzake. Kana uchinobatsirwa, batsirwawo nenzira dzako, not through inini. Asi mukoma ipapo mushure mekunge ndatengesa motikari takaenda kuya kuMozambique tiri tose, tikanzi hakuna anosara, whether wabvisa mari kana kuti hauna kubvisa mari, mose sezvo makapara mhosva iyi muri pamwe chete munofanira kuti munge muchizoenda mose. Takazoti tasvikako kuMozambique, mukoma ndo patakabva tachizopiwa chidhishi ichi chainge chiine nyama. Patakapiwa chidhishi ichocho chiine nyama, ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri nyama yebeef, asi takabva tachizoudzwa kuti yainge iri nyama yemunhu. Ndakanzwa ndichida kurutsa, tichinzi taifanira kuti tinge tichidya nyama yacho iyose iyoyo zonosvika ichizonopera. Nyama iyi mukoma yainge yava kutoworera, yaita green iine makonye. Chakangogadzikwa pamberi pedu, tikabva tanzi kubva izvezvi kuzonosvika zuva richidoka munofanira kuti munge muchiidya, asi mangwana haafaniri kuti ange achizosvika muchingodya nyama iyi, otherwise zvose zvinobva zvazodhakwa. Tose takagarapo tichichema, kutoyeredza misodzi
kuti hii vanhu vachidya nyama vachichema, apa uchitoziva kutoti inyama yemunhu, munhu wacho akaurawa handimuzivi, ende kuti ainge ari mukadzi kana kuti munhurume hakuna achaziva. Taingodya chete tichingochema tichiungudza. Takaidya nyama iyi kuzonosvika kuma 9 PM ndo patakapedza kudya nyama iyoyo. Zvino takati tapedza kudya nyama iyi takabva tachizogezeswa kuri kuchenurwa, ndokubva tachizonzi tinge tichizodzokera hedu kuZimbabwe. Then kana tadzokera kuZimbabwe taifanira kuti tinge tichizotsvaka munhu umwe noumwe, wotsvaka munhu wako waunourayisa pamhiko dzako. Mweya wake unenge wava sort of like chikwambo icho chichake chichizokuchengetedza, chichikubvisa mhepo yemunyama, makesi atainge takaiswa neuya uyo watainge takabira mari yake. Ipapo ndo pandaige ndichidanana nekamwe kamusikana kainge kava kuda kutena 18 years. Ndikakaudza kuti ndaige ndichida kukatengera motikari. Ndakaenda naye mwana wevanhu kuVictoria Falls, ndikanorara naye usiku hwose. Ndakamupa mari uye zvekare ndikamuvimbisa motikari. Takazoti tadzoka kuHarare, zvimwe zvacho handikwanise kuti ndige ndichizvitaura papublic platform, asi akazofa. Uye zvekare ndine zvimwe zvake izvo zvandakazocherera kumabusinesses angu. Zvimwe zvacho izvozvo hazviite kuti zvitaurwe papublic platform. Ndo marombero awo andakaita. Handisi munhu ane mwoyo wakashata, asi dzimwe nguva Mwari vanotiisa through ma difficult situation zvekuti you force yourself kuti ungochizoita zvimwe zvinhu zvakashata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mwana uyo we18 years akafa, asi handikwanise kutaura zvakawanda. Hey, zvakangooma hazvo vedu we.